kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolen TV. Nhasi ndauya ndine nyaya iri kuitika. Winky D ari kucelebratewa zvakanyanya nemapolitician kuZambia. Ndationa vanoti Joseph Kalimbwe, a politician, ari kunyora kuti people of Southern Africa, this is an appreciation post. Akaisa Winky D. Comment section ikoko vabva vatanga kutaura zvakawanda zvanzi the only true celebrity from Zimbabwe. Vamwe mashona vanga varimo imomo vachiti this guy anongo akaita hondo dzake tisitodzirwa iye akanyarara. Vamwe vakati our father who art in Zimbabwe, thanks Joseph Kalimbwe, know that we love you bra. Thanks for posting the gaffer, the only celebrity in Zimbabwe, king of danzo in Africa. Apa wataura men to men chaiyo. Kuna Winky D ndokwatoenda the gaffer, the only celebrity. He is the Zimbo best Samsung Chinchichi. Thanks for the posts. He is our hero. He is the great musician. Vanhu vari kutaura zvakawanda vanhu, but tiri pakucelebrate kwaari kuitika ikoko. Tiri kuonawo zvekare panapa nyaya iri kunetsa yaSeweekend vari kungobudikira vari kungokushidzira moto vanhu naJapreza kozi vanoona kuti uyu ari kucelebratewa nemapolitician zvakanyanya, ari kucelebratewa kuAfrica, yet wavo uyu ayo vakatigadza ndimucelebrate inini ndine mari ke. Vanyora zvikanzi when millionaires meet, watch out for a massive song Japreza featuring Chris Brown, Sean Kingston and Justin Bieber. Nyorai pasi, mwari wedu hakundikane. Failure is never an option. Vakutopromisa a song ye international Japreza nevakomana vataurwa vekuAmerica. Ndakadza timboona kuti zvinomira sei. Uyu ari kucelebratewa nevanhu sekutaura kwandamboita People's Choice Winky D. Uyu ari kucelebratewawo nembinga dzemuZANU-PF Japreza achinzi toda kutomuroesa macollab international aramba achienda, but umwe greatness yake iri kungoramba ichingopisa akadaro asina wacollaborator yawe kunze kuratidza kuti ari kudiwa, but ava Japreza vari kungopushwa nemari inenge ichingodirwa. Rekedza timboona kuti zvichapera sei kozi unoziva zveZimbabwe hazvipere mushe. Anyway, zviri zvanhasi. Bye bye mfeso.